Vadikani mufaro wangu kusangana nemitiri muchirongwa maisamba show, chirongwa chamanga makamirira. Tinotaura nhau dzakasiyana-siyana dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana-siyana. Nhasi tinoda kutaura pamusoro peurwere. Urwere hwatisati takunyatsonzwisisa, pada hunotitambudza, pada hwatinawo mukati memhuri dzedu. Tine urombo dzimwe nguva tiri kusvika zvatiri kukurukura pano, zvizvo zvamunosangana nazvo kana kuti zvamuri kusangana nazvo. Asi regai ndipe mukana uno kuvadare vedu kuti vazvisume kwatiri tinzwe kuti vanobata sei vabva kupi. Saka munongotaura zita renyu nekuti mabvepi. Regai nditange nemuroora ari kunze. Taurai zita renyu nekuti mabvepi. Ndinonzi Francisca Mariponde, ndabva kuboka rinonzi Kids Can. Tinokutendai nouvepo. Ndinonzi Geraldine Dube, Dr. Dube, ndiri chiremba anoshandira paPari reNyatwa kuA4 Special. Tinokutendai chiremba nouvepo. Ndinonzi Charity Kawadza, ndabva kuboka reKids Can. Tinokutendai. Ndinoziva kuti panapa nyaya yatinoda kutaura nayo ikensa yevana. Vanhu vakawanda havanyatsonzwisisa kuti nevana vanogona kuitawo urwere hwakadaro. Chirwere changa chisina kumbowanda mumakore akawanda akapfuura. Pada ndiregai ndigotanga nachiremba. Tinzwe kuti kana tichiti vana vanorwara nekensa, tinoziva kuti dzinouya nemhando dzakasiyana-siyana. Zvinhu here zvinogona kudzivirika? Zvinhu here zvatinokwanisa kudzidzisana? Hamene ndombouya kwamuri chiremba. Maita basa. Cancer, mataura chokwadi, inouya iri mhando dzakawanda-wanda. Onku. Kudzivirira cancer kana yavepo, hatikwanisi kuti hatichaidzivirira kuti ichivepo. Asi kana yabatiwa nenguva isina kunonokerwa, inogona kurapiwa. Cancer muvana vadiki, 85% yadzo dzinogona kurapiwa zvakanaka muvana hunge zvabatwa pachine nguva. Ndizvozvo chaizvo, ayo mashoko akanaka ari kutaurwa kuti hunge zvabatwa paine nguva. Handizive kuti ndiri kumbouya kwamuri. Handizive kuti vana ava kana tichinge tiinavo mumisha yedu, vana munoziva kuti havatete sesu vanhu vakuru. Vanhu vakasimba ava, vanomhanya, vanoita sei. Kana mukaona ati muna makurumidza maona kuti anorwara, tinogona kukurumidza kuvaona here? Nekuti vanhu vanogara vakagwinya-gwinya. Tingaite sei? Mazvita maichisamba. Ongo. Vabereki kumba ukoka vanogona kutoona kuti hazvisina kumira zvakanaka. Ongo. Zvechokwadi kunzi mwana kumhanya-mhanya. Akasatomhanya, vanhu vanovhunza kuti neiwe sei mwana wakasingamhanyi. Izvozvo manje kana mwana asingamhanyi, zvakutaura kuti pane chatokanganisika. So nyaya yatiri kufamba nayo seboka reKids Can ndeyekuti vabereki ngatimbodzokerai pakuita mubereki ane hanya yakawedzerwa pakuchengeta mwana wake. Kuongorora, kugara uchiona kuti miri wakamira sei, uchimbopawo chikafu ndiwe, uchimbomugezawo ndiwe, uchimbobvisawo aya anonzi mapamba aya kana akanganisika ndiwe. Nepamusana pekuti wazhinji vabereki takungopira basa kuvabetsera vatinawo mudzimba. Ndizvozvo mataura mashoko akanaka, mashoko echenjedzo, kuti iwewe semubereki, kana tichitaura pamusoro pavabereki, tiri kureva vana baba, tiri kureva vana mai. Kana huri ubereki, hakuna asina jamna rake rekuti aita hanzi ngatimboonaiwo tega vana vedu tisingangoita zvekurayira kuti mozovapa izvi. Nokuti kana ukanga uchiita wega, dzimwe nguva unoona kuti mafariro ake nhasi akasiyana, kana machemero aya haasiriwo emazuva ese. Munoiona sei nyaya yatiri kukurukura pano muzara? Ichokwadi nokuti kana zvichinzi mubereki, zviri kutaura maybe ari kuchengeta mwana panguva iyoyo. Vangave baba, vangave mai, vangave tete. Tinoziva kuri kufiwa mumwe munhu haatori namai, ari kugara natete. Saka wakatodaro uri mubereki, unofanira kuongorora zvakare kuti mwana uyu mwana here, ari kutamba here sezvambotaurwa. Pane here zvashanduka zvingakatyamadze zvokuita kuti ude kuziva kuti chii chiri kuitika. Zvinova patinozokurudzira kuti wakaona zvakadaro mwana haasi kutamba sezvaanofanira kuita, kurumidza kumhanya kuchipatara kuti zvionekwe kuti nei zviri kudaro. Ndizvozvo mataura mashoko akanaka, mashoko makukutu. Asi regai tipe chenjedzo zvakare kuvatariri vevana nevabereki vevana kuti isusu nevanhu vanotibatsira, ndoziva kuti mazuva ano vanhu vakawanda vanoshanda, isusu nevanhu vanotibatsira kudzimba dzedu ngativei nekudyidzana kwakanaka, kwekuti ega ndisina kumbobvunzawo kuti mwana akadini,
anogona kutaura kuti mai kana kuti baba, nhasi mwana haana kuswera zvakanaka, nhasi adzoka kuchikoro, nhasi azodai. Tikaita ukama hwokudyidzana, tinoudzana zvinhu zvakawanda. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vadikani, tikuenderera mberi muchikamu chechipiri. Tiri kutarisa urwere hunouya hwakasimba, asi chiremba panovati pasimba radzo kuti tikakurumidza kunge taziva, mwana akanotariswa akaonekwa kuti aine kensa, takurumidza inogona kupedzwa. Asi nhasi tine rombo rakanaka, tina chiremba, tine vamwe vavo vavanobatsirana navo, saka tichanzwa zvakawanda. Ndiri kudzoka kwamuri chiremba. Ndinoziva kuti tataura kuti vana, kana tichiti vana kazhinji tiri kutarisa makore 18 tichidzika pasi. Handizivi kuti ndo patiri tese here kana kuti imimi chiremba mune mamwe maonerenyu. Tiri papi? Ndofunga mataura zvakanaka. Ongo. Nyika nenyika inoshandisa muganhu yakasiyana siyana. Asi tiri muno muZimbabwe, kusvikirawo pa18 dzimwe dzenguva tinogona kuti darekirei kusviko kunana 2021, asi kusvikawo pa18 ndo patinenge tichiti vana, vachitariswa nemachiremba evana. Ongo. Ipapo tichiri ipapo ndingamboda kuti mumbotiudza imwe mhando yekensa kuti zvakadai kumboti tipinde muurwere hwacho. Alright. Kana takatarisa kuA4 special kwandinoshanda inini kunotariswa kensa dzevana. Ongo. Inowanzobatwa kazhinji muhwandu hwayo inonzi acute leukemia. Okay. Acute leukemia inobva yapatsanurwawo mune mhando dzakati siyanei. Asi iyi inenge iri kensa inotanga mumungo ichizopinda muropa ichizoendawo kune dzimwe nzvimbo. Kunozoitawo makensa emumusoro anonzi mabrain tumors, ndo anozoteerawo pakuwanikwa ipapo. Kozoitawo mhando yemuitsvo inonzi Wilms tumor. Tinozopindawo munemwe mhando yemuchiropa, kunowanikwa yemumwandabvu inonzi malymphoma. Saka imhando dzakati siyanei dzatinoona. Ndizvozvo tinokutendai chiremba nekupatsanura kutiudza izvozvo kuti idzodzo dzinogona kuonekwa muvana urwere. Ndiri kuya kwamuri ndozva kuti munobata nevana zvikuru. Kazhinji mutsika dzedu nemagariro, vanhu vedu vanopedza nguva vachitenderera, nokuti ndabata zvataurwa nachiremba kuti kurumidzai. Zvino kazhinji kana tikasangana neurwere hwatisinganzwisi, regai mwana timbonobvunzira kwambuya muDhachi, regai timbonoshandirwa. Mungati kudii ipapo takatarisana neurwere uyu unoda chimbi uyu? Nazvita tichitarisana nechirwere ichi chinoda chimbi, mwana kana matoona kuti zvatosiyana, matanga pachipatara chiri pedyo nemi, waedza kumubatsira mwana achitora mushonga, asi hazvisi kupera, zviri kuramba zvichidzokorwa, zvimwe zvatowedzera. Ipapo ndo patakukurumidza kuti vanhu uyai nemwana kuchipatara. Asizve ipapo vazhinji vakaona zviri kuchipatara zvadii zvinenge zvamboshata, tinomboenda kakunobvunzira. Vamwe tiri kubatwa nezvitendero, vamwe tiri kubatwa nemagariro edu netsika dzedu nezvatinotendera mazviri, tomboenda kumbonopedza nguva tiri ikoko. Ndine urombo kushandisa inzwi rakuti kupedza nguva. Ndizvo aiwa iri kutopedzwa. Asi isusu tiri kuti uyu anenge ari kutsvaga rubatsiro rwaanofunga kuti urwu ndo runobatsira. Isu vari kuno kuzvipatara tokurudzira kuti kwete, kana ari mwana, kana kiriniki iri yati aiwaka izvi chipfuurirai mberi, imi simudzirei kamubva masimuka kuenda mberi. Muri kuchengeterei munhu uye muchipedza nguva sekumbotaura kwataita. Chinhu ichi chinonzi gomarara kana chatanga kukura hachimiri. Mataura shoko dzimwe nguva risinganyanyozikanwa nevanhu kuti kana tasangana nekensa ndiyo gomarara, haimire
inoramba ichingofamba. Saka isusu tiri kuti hatikurambidzei zvamunodaira, asi chatiri kurwira pano isusu nedare riri pano tiri kurwira upenyu hwemwana. Saka ngatitangei tamboenda kwatinofunga kuti anobatsirwa. Kana mazoita zvimwe zvese izvi, ngatitangei takatungamirirwa nechipatara. Vazhinji vanofungidzira kuti kensa kana kuti gomarara rinongorirapiwa nguva shomanana munodzokera kumba. Hazvina kudaro. Chinyama mupengo ichi chatiri kuti kensa ichi kana chatobata muviri wemwana, mwana uda kutombogara padhuze nana chiremba. Saka wanotombomisa muhospitari kwemazuva kana kwemasvondo, wachiona kuti zvakamira sei, zvachiongororwa, wachifamba wachitsvagiridza, wachibata wozotanga manje kuita nyaya dzemushonga. Saka hachigoneba kuita outpatient mazuva ekutanga. Mazuva ekutanga kutogara pamubhedha, vana chiremba wachiongorora, wachiisa izvi, wachiwedzera izvi, wachiongorora. Kana wazoona kuti zvawe kuita, wanozokupa inonzi leave. Kana kuti chimbosuduruka kwemazuva asi nokuda nekuchimbidza kuti udzoke. Ndizvozvo vadiwa tariri, chiri musakasaka ngachirambe ichingozvinzwira kuti urwere hunotobata. Ndoziva kuti iye zvinezvi vanhu vazhinji tiri kumhanya kutsvaga upenyu, kutsvaga utano. Pamwe bai vari kumhanya nekuko, baba vari kumhanyawo nekuko, mobva masangana nedambudziko rakadaro. Chiremba wedzerai tinzwe, nokuti mai vati aiwa kana ndamboti de chiremba vachazopamidzira. Kunyange mukatadza kuupedza mubvunzo wangu pachikamu chino, tinoenderera mberi muchikamu chinotevera. Vatanga vataura zvakanakisisa chose. Patinotanga kuongorora kusvikira tabata kuti imhando ipi nerudzi rwacho nemarapirwo, zvinenge zviri nyore kuti mwana ave muchipatara. Gomarara iri hariuye ringori gomarara, rinouya pamwe riri gomarara asi richibata zvimwe zvinhu zvinoita kuti titi tiri munhu. Rinogona kubata kufema, kushanda kwemwoyo, rinogona kubata ganda. Saka kana tichitanga tumazuva utku kana even kupinda mutumasvondo, munhu tinenge tichikurudzira kuti ivaiwo nesu muchipatara. Kana tasvika panhano yatinoti takukwanisa kuti muchienda kumba muchidzoka, kune vanogara kure rinotibetsera zvikuru, nekuti tinogona kuti mbonogarai panzvimbo yakati yavanotibetsera nayo, muchizodzoka panopera vhiki kana panopera mazuva tichita tichiongorora tichiwedzera mushonga. Asi chikuru ndechokunzwisisa kuti inguva yakati rebei, asi hamugare nguva yese iyoyo muri muchipatara. Aiwa, tinokutendai nokunyatsojekesa chiri mumusakasaka sekutaura kwandaita. Ngachirambe chichingozvinzwira, nekuti inyaya yatinogona kubatsirika, inyaya yatinogona kubatsira vamwe vedu. Ngatisangai muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano yakaoma, asi inofanira kuti itaurwe. Ndiko kudzidzisana kwatinoita. Tiri padare redu, tina chiremba, tine mukoti, tina social worker. Saka churu chedu chakanyatsokombwa kuti tisumudze nyaya yedu. Ndiri kuuya kwauri Francisca, unoda kuti kudini kuvanhu vari kumba? Pada mubvunzo wacho handinako kubvunza, asi iwo une chidakadaka chekuti regai nditaure izvi vanhu vanzwe zvaunofunga iwewe. Alright, notenda Machisamba. I think tichitanga tataura kuti urwere hwakazongouya maybe kumashure uko tanga tisina, kumashure tange tisina uwandu hwatinahwo iko zvino. Ende kazhinji zvatiri kuona ndezvokuti zvakaoma kuti ugamuchire kuti mwana anoita kenza, kuti mwana azvarwa nhasi ane mwedzi miviri, ane mazuva maviri, ane 2 years omuka achinzi ane kenza. Nekuti mupfungwa dzemunhu anotongofunga kuti munhu akanzi kenza akutofa. Zvadaro tambotaura nyaya yekuti kazhinji maybe vanononoka kuuya kuchipatara zvichienderana nezvitendero kuti munhu anotenda kune zvipi. Saka ndangofungidzira, noti kazhinji vanomhanya kuchipatara vosvika onzi mwana ane kenza.
pavanonzi vadzoke havadzoke, vanomhanya kuya, whether ndiri kuenda kuchechi, ndiri kuenda kuna sekuru kunobvunzira, ndiri kuenda kupi, nokuti zvagara zviri matiri. Ndoda kunzwisisa kuti sei mwana azonzi aita kenza nhasi. Saka zvimwe zvezvinhu zviri kunonotsa vanhu kuuya kuchipatara nekuda kwekuti handigone kukurumidza kugamuchira kuti mwana anoita kenza. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa pano kuti ngatigamuchirei. Ndofunga kana mugore ratiri rota 2025 upenyu hwedu yezvinezvi hwasanduka. Zvimwe zvataimboma tiri kuti zvingadaro zviri kudaro. Saka ngatifambe. Tinokutenda Francisca nekutaura izvozvo kuti aiwa ngatimhanyei, ngatididukei zvinenge zvataurwa nana chiremba. Ndiri kuuya kwamuri vaMadhuwe. Ndoziva kuti inguva yakaoma chaizvo kana vanhu vachinge vasangana nedambudziko iri. Tambotaura nyaya yekuti pamwe vanhu vanenge vachishanda vangaite sei, nokuti kana iri kensa iyi inotora nguva pamwe yekurapwa yakasimba, yekuti baba vaye vakutarisana nemurwere, mai vaya vakutarisana nemurwere. Tingaite sei tichibatsirana chipatara, tichibatsirana neupenyu hwatinorarama kuti zvirerukire vasangana nedambudziko? Zviri kwamuri kuti anoda kudavidza mubvunzewo ndiani? Ndauya kwamuri chiremba. Ndinokwanisa kupinda. Alright, ndakuya kwamuri. Francisca. Urwere urwere hwakakomba. Unoda iye yatinoti muchirungu multidisciplinary approach. Kungave kuchipatara kwacho, nokuti zvinobata mhando dzakawanda, mupfungwa, magariro, even paspiritual. Saka zvinoda kuti zvakare tibatane, social worker, chiremba namukoti nevamwe vazhinji vanoshanda kuchipatara. Zvoda zvakare kuti pamhuri tigone kunzwisisa kuti urwere uhu hunotora pfuma yakawanda. Uchada kuti hama dzibatidzane, dzinzwisise kuti zvichada mari dzakawanda, handigoni kusiya basa ndichiuya kunochengeta mwana. Toita sei semhuri kuti tibatsirane? Ndichikumbira vamwe vangu kuti vachiwedzera pane panasiya. Ndizvozvo mashoko akanaka amataura. Regai ndiende pana chiremba. Vari kutaura kuti tinofanira kuungana pamwe chete semhuri. Isusu vanhu vatema handizivi kuti zimhuri redu riya rakaenda uko neuko. Kare taimboti extended family yakaendepi ikadzoka muurwere hwakadai? Gogo vanogona kumbosara nemwana, vana mai vasipo, ana mukoma vanogona kumbosara nevana vachidini. Ndiri kuya kuna chiremba. Mishonga vanhu vamwe vanochema kuti mishonga yacho hakuna, mishonga yacho haiwanike, mishonga yacho inodhura. Handizivi kuti musa chiremba mungabate papi vaMadhuwe? Ndotanga pamwe pa-extended family. Ndizvozvo. Zvinotenderwa kuti kana mubereki akufanira kudzokera kubasa, chero achimbodoka nguva nyana paweekend kuti ambofema, ambuya vanogona kupinda vogara nemwana muchipatara. Mukoma, hanzvadzi, tete, tese tinenge tatomubereki wemwana kana ari muchipatara. Saka extended family inotenderwa kubetsera mhuri panguva inenge yakaoma kudai. Ndizvozvo chaizvo. Handiti nana chiremba ndinombonzwa kuti kunongodiwa vabereki chete. Vana chiremba vari kuti kana huri urwere hwakadai munogona kutoita atingati majuti, tikakwireta izwi rechirungu, atingati majuti kana kuti majana, kuti aiwa svondo rino ndimi muriko, svondo rinouya ndiriko, zvichidaro. Mukoti wedu zvinofamba sei? Vanhu vedu vanozvinzwisisa here? Nekuti ndiri kuuya kwamuri mataura nyaya yezvipatara. Kuzvipatara unoti kana iri nguva yekushanya yekuti inguva yekuona murwere, unoshama kuti ko rudzi rwese zvarauya, murwere anozorora here? Anodini? Kuvanhu vese mungadi kuti kudisa mukoti? Nekuti vanhu vedu vanenge vachida kumakisa register kuti mwana iyeye zvozonzi ndii ndisina kuendako, zvinozonzi ndii ndisina. Mungadi kuti kudii kuti tinzwisise? Mazvita mechisamba. Inyaya iri kunakidza. Tinozviona. Chokwadi mhuri yese inoungana padhoo. Wese wachida kudii kupinda. Ndosakei iko zvinezvi zvipatara zvakuisa anenge mupurisa anomira padhoo rekuti pinda macho munonzi muward aine tunhamba tuya tunonyorwa mabed number, mobva mangonzi vanhu vawiri, nguva shomanana mobva manzi mobuda. Asi zvimwe zvinoda kuzvinzwisisike newanhu kunze uko. Vana mukoti nana chiremba
hwari kubatsiridza kuti murwere achengeteke. Kuchengeteka kwake kuri panyaya yekudzivirira hutachiwana hunogona kutapukira kubva kune munhu abva kunze achiuya kuzona munhu akarara pamubhedha wekurwara. Saka izvozvo vanhu ngavazozvibatisisa. Hakuzi kukurambidzai kuti mupinde kuona varwere wenyu kwete, asi zvinozobatsira murwere. Chatinozokurudzira dai tiri kwedu kuvana vadiki, tinokurudzira kuti vanhu kana wabva kunoona murwere, imi chitorai mogara pasi, moita ungano yenyu semhuri, mokurukura, moonesana kuti nhasi tazviona sei, zvakadini nhasi, mangwana ndiani ari pajana rekupindawo, chimbopawo nhingi mukana wokuti ambopinda, vanhu vachingochinjana zvakadaro. Asi chikuru chinorambidzwa mavhizita kuti wasawanda kana kuti waenzi wasawanda, iyo inyaya yekuti utachiwana. Uyu munhu akatopondwa zvakare nechinonzi chirwere chegomarara, utano hwake hwakatoderera. Tingati kana dai yanga iri imba ine mahwindo ese akatopwanyika, mhepo dzinongogona kupinda chero padzapinda. Saka izvi kungwedza kuvharidzira kuti munhu uyu timbomupa mukana wekuti apore, munhu uyu agone kuzviumba, awakike, akunde kurwara kuri kuitika. Mashoko makukutu echenjedzo ari kutaurwa kuti kana tichirambidzwa kunopinda tiri rudzi rwese, handi tiri kuedza kuchengetedza murwere, nekuti tinogona kuuya neutachiwana. Utachiwana tinogona kufamba tiinahwo isusu tisingarwari. Vamwe vangafunga kuti kuomeserwa, asi panapa patsanangurwa zvakanyanya zvakanakisa. Vadikani munoziva kuti kana nyaya dzedu tichidzitaura hatimboona kuti nguva yedu inofamba sei. Panapa ichi chirongwa chatatanga ichi chekensa yevana vadiki, regai ndikuvimbisei kuti svondo rinouya tiri kuenderera mberi nenyaya yedu zvakare. Asi regai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa chakanaka pasvondo rino. Mukoti wedu Maikawadza, vamadhuwe ndinokutendai. Francisca tinokutendai. Chiringazuva chiya ndine urombo chabva chatsuka chikakwata, zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya pane mukana mumwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.